Munhu anonzi Hope Ching'ono ndiye munhu akajamuka, anotaura mashoko ake achiti ndidzo nhau, achitaura mashoko ekuti anokwanisa kana kuopoza government. Aiwa, but pasangana zvaanoitiwa mune Zimbabwe. Hope Ching'ono anotaura pamusoro pemagold mafia achiti aiwa, mayouths ndakagara ndakakudzai kuti muZimbabwe hamuna skiri, budai munyika nekuti mukaramba muri moga hamurarami. Sana pinda mashoko ataura ndokurudzirwa subscribe, like, wotina on the bell icon. Tombochona updates anokupa pano paZVAITWA News Live. Notanyora achiti, when I advised the youth to leave Zimbabwe and seek greener pastures elsewhere, it is because I had seen the depth of Zimbabwe's problems. In its current state, Zimbabwe shares the definition of a mafia and failed state comfortably well. Mafia state refers to a state where criminal elements have significant influence over government institutions and policies, often resulting in a corruption and lawlessness. A failed state refers to a state where the government is unable to provide basic services to its citizens. No mashoko ayatoka na Hope Ching'ono achiti aiwa amukwanisi kurarama aiwa munyika yeZimbabwe nekuda kwemamafias. Aiwa, mamafia aya anokwanisa kuinfluenza government achichikwira mutemo but asingamboaccuse kuti vachikwira mutemo vachiita zvavanoda. Obva ataura pamusoro pe-failed state achiti aiwa inenge iri state yekuti muZimbabwe vanhu vanenge vachirarama but the government irimo iri kufeila kufulfilla kana kupa mapromises ainopa vanhu munyika, kutadza kuvapa maservices out is supposed to be given. Muri Zimbabwe ndomashoko ari kuyachoka panapa na Hope Ching'ono achiti aiwa mayutsika kana mutori neskiri budai munyika yeZimbabwe munoona mamwe magreener pastures. Tiudzei mavhungiro enyu kuti kudii pamusoro pemashoko aHope Ching'ono. Pinai mucomment section medu, sangana subscribe, kulike, pochete noturn on the bell icon. Tombochona updates anokupa pano paZVAITWA News Live.